Let's open with prayer. Ngativhurei nemunamato. Holy God, Mwari vatsvene, I want to thank you ndinoda kukutendai for myself and for everyone kneeling before you, nekuda kwangu nemunhu wese akapfugama pamberi penyu, for your watch care and loving kindness. nekuda kwekutitaririra uye nerudo netsitsi I ask dzamunadzo. that you would bless and guide us in this second and last study, Ndokumbira kuti mutikomborero mutitungamiriro muchidzidzo chechipiri chekupedzesera, as we revisit old material apo tiri kutarisa patsva material yakadzidzwa and you kare, attempt through this weak vessel to show your will today. muchizama kuburikidza nevheso iri wiki ino kuratidza kuda kwenyu zuva ranhasi. Breathe through each of us the breath of God, Femai kuburikidza umwe neumwe wedu your Holy mweya Spirit, waMwari unova mweya so that we mutsvene, may be revived and enlivened. kuitira kuti tigone kumutsiridzwa nekuvawo live. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. Welcome back to our second and last presentation. Tokuchingamidzai mupresentation yedu yechipiri yekupedzesera. We'll just do a quick review. Tichangoita review So, inokukasika. we looked at this passage from Testimonies to the Church, Volume 9, beginning page 11. Saka takatarisa passage yekubva kuna Testimonies volume 9 page ya11. I didn't refer to this in our first presentation. Ndakakupai izvi mupresentation yedu This yekutanga. final volume Volume covers a iri period of 5 yekupedzesera years, rinobata makore anokwana from kuita mashanu. 1904 to 1909. Kubva gore ra1904 kusvikira gore ra1909. The first few pages are from the compilers. Mapeji mashoma ekutanga ndeyekubva kune avo vakabatanidza. The book or the passage begins on page 11. Bhuku racho kana passage inotanga papeji ya11. And the subheading is The Last Crisis. Subheading inoti crisis And I yekupedzesera. think the main section, Section huru yacho called For the Coming of the King. inonzi nekuuya kwamambo. So, now it's dealing with the second advent, the coming of the King. Kunyange ichibata kudzoka kwaJesu kwechipiri, kudzoka kwamambo. The first section is The Last Crisis. Section yekutanga inonzi crisis yekupedzesera. Paragraph 2, Paragraph Ellen White yechi2. speaks about the agencies of evil. Ellen White anotaura nema-agents And we ewakaipa. together worked out Tese pamwe chete nemi those takakwanisa agencies kuita work are out what Ellen White says in a different place. kuti ma-agencies aya mune imwe nzvimbo anotaurwa naEllen White The threefold union. achinzi mubatanidzwa The dragon, woutatu. the beast, and the false prophet. Dragon, beast na false And prophet. we asked ourselves, what do those mean? Takazvibvunza isusu kuti zvinomborevei Who izvi. are they? Ndivanani ava? The religious motif first. Takatanga tatarisa tikabata motifu Spiritualism, yechitendero kutanga. Catholicism, Spiritualism, Catholicism apostate Protestantism. ne-apostate Protestantism. And then Ndokubva we converted those religious motifs into geopolitical ones. ndobva tazobva pane motifu yechitendero tikazotanga kuona
And I asked you, yegeopolitics. before the midnight cry of 2018, Ndikakubvunzai kuti midnight cry ya2018 isati yasvika, history pre-midnight cry, munhoroondo yanga iriko midnight cry what did we isati understand yasvika, those entities to be? tainzwisisa vatatu ava kunge vari vanaani? The UN, the papacy, the United States. United Nations, papacy ne-United States. 6 years on, Makore 6 today, mberi, nhasi uno post the midnight cry, tadarika midnight cry. in the history after 2018, Munhoroondo iriko tapfuura who are those 2018. powers now? Masimba aya izvezvi ndivanani? And many of us struggled, Vazhinji vedu vakatambura, but we came to the conclusion asi takazosvika that there's been no conclusion change. yekuti hapana shanduko UN, yakawaka papacy, yaitika. United States. United Nations, papacy You may ne-United have a States. subtly different perspective. Tinogona kunge tiine muono wakada kuti siyanei I see the UN is zvakakunyangera, good, tichiona kuti United Nations yakanaka, even though many members, kunyange zvazvo mamembers ayo member states, akawanda, member countries, mastates kana nyika dziri mamembers e-United are now Nations iyi, either de facto dictatorships or pseudo democracies. mamwe acho angoo ma-de facto dictators kana kuti ma-pseudo democracy, The papacy, democracy yekunyebedzera. which we speak very little of, Papasi yatinotaura zvishoma we nezvishoma, understand to be the tinoinzwisisa counterfeit. kuti ndiyo counterfeit. And then, of course, the United States. Pozoitawo And all the complexities about the United States. nezvakapetanwa zvese The internal struggle zveAmerica, there, makakatanwa arimo in terms mukati of the meAmerica Second World War, we would call that the Western Front. maererano nehondo yechipiri yeSecond World War yatinoti Western Front, The external struggle, makakatanwa which in ekunze. in that same modelling would be the Eastern Front. Tikatarisa modeling yakafanana ine iyoyo inonge iri Eastern Front. So we spoke about all of that, Saka zvese izvi takataura nezvazvo, and then we went down to page 12. ndokuzobva tadzika kuenda kupage 12. And now Ellen White's in New York, Ellen White anenge ava munzvimbo yeNew York, and she says in the night season, which means she's in vision. anoti munguva yemanheru, zvoreva kuti anenge apinda And muvision. this vision is in two parts. Vision iyi iri And we mumaparts maviri, established that the two parts kuti were maparts either side maviri of the aya close of probation. aiva mativi maviri ekuvharwa kwemutsa. So before the close of probation, Saka mutsa usati wavharwa, rich people vanhu who are vakapfuma legally innocent, vanenge vari they're innocent, not kana criminals, tichitarisa zviri legal, havazi mbavha, they are constructing these buildings, vari kuvaka, but from God's Zvivakwa izvi. perspective, asi mukuona they're kwaMwari building them on fraudulent grounds. vari kuvaka zvivakwa izvi nengari yefraud. And not only that, Kwete izvozvo, they're building them to glorify themselves, not God. vari kuvaka zvivakwa izvi kuti vapiwe mbiri ndivo, kwete Has this Mwari. got anything to do with the Sunday law? Izvi zvine chekuita here neSunday law? No, Kwete, no. Nothing to do with the Sunday law. hazvine chekuita They're neSunday just law. putting up buildings. Vari kungovaka zvivakwa. We would call it materialism, Togona kuidaidza tichiti oppression of the materialism, poor, kudzvanyirira You might call it varombo. Unogona kuzvidaidza uchiti human rights. marights Nothing evanhu, directly about the Sunday law.
hazvisi direct That's the kusunday first law. part of the vision. Ndo part yekutanga These yevision. buildings are constructed by people who cheat, Zvivakwa izvi zvinovakwa nevanhu vanobiridzira, cheat from the poor, vanobirira vanhu varombo. and in this time period, God will forbear, Munguva iyi Mwari no patience while they're going anovaregerera. up. Sorry, God is patient while they're going up. Anenge aine patience zvivakwa izvi zvichikwira We call that kudenga. probation. Takazvidaidza They're tichiti being probation. tested. Vanenge vari Then, vachitestwa. in the same vision, there's another scene. Muvision yakare iyoyo pane Now, chimwe chiitiko zvakare. they have come to a point that they cannot pass. Apa vanenge vasvika panguva iyo They vasingachagoni cannot continue kudarika. with their bad activities Havagoni kuramba vachienderera mberi nezviito because zvavo now zvakaipa. Nekuti probation izvezvi is ended. mutsa unenge They've been wavharwa. tested and failed. Vanenge vatestwa vatadza. God's forbearance Ah, turns to punishment. patience dzaMwari dzozoshandika kuita And the tool that God will use to punish vakaudzwa kunzi Mwari is not to kill people, but to matuzo destroy anoshandisa the buildings kupanisha with fire. haasi ekuuraya vanhu asi ekudestroya mabuildings So aya nemoto. we create a little structure here, Saka takagadzira kastructure kedu and apa then we ndokubva took some identifying marks ndobva tatora mamwe mamarks anoidentifya from the passage, kubva mundima yedu. and I think this is paragraph 3, I think. Ndofunga kuti paragraph You 3 might go into the next one. inogona kupinda mune So inotevera. we've got New York buildings destroyed by fire and the fire engines don't work. Saka tine New York, zvivakwa zvekuNew York zvinoparadzwa nemoto, mafire engine otadza kushanda. Can't put out the fire of God. Havagoni kudzimura moto waMwari. And all of those characteristics Ese macharacteristics happened aya at 9/11. akaitika panguva ya9/11. And then we just had this picture work here at the bottom. Ndobva tazoita picture work iyi iri pano pazasi. We created a line, Takagadzira we line, put 3 waymarks on, tikaisa mawaymark matatu. which were all built upon this study. Ese anga akavakwa pamusoro pechidzidzo Because the ichi. threefold union, Nekuti mubatanidzwa as they're wetatu consolidating, apa vanenge vachiuya they're pakubatana consolidating for the Sunday law. vachibatanirana nhau dzeSunday So law. we have 2001, 9/11, Sunday law, close of probation. Saka tine 2001, 9/11, poita Sunday law, pozoita close And of we put probation. consolidating Saka takati apa for the work ndopavanobatana that they're going to do. vachibatanirana basa ravari We didn't kufana define kuzoita. what that was, Hatina kuzodefina kuti basa rei, but we can say it's fraudulent work asi or toziva cheating, kuti ibasa rekubiridzira rine kubirira and then mukati punishment. vozopanishiwa. And what we asked ourselves, Zvatakazozvibvunza based upon the 2 scenes, maererano based upon the nezvataiona structure zviviri, here, maererano nestructure iri pano, this vision that Ellen White has, vision iyi Ellen White yaanenge where God ainayo, will destroy the buildings, apo Mwari anoparadza zvivakwa. what waymark is that? When does it occur? Iwaymark ipi inoitika papi? Inoitika rini? Based upon the passage, Maererano nepaseji yatakaverenga, that it's not 9/11, takaona kuti that hapasi it's not the pa9/11, Sunday law, tikaona kuti hapasi but paSunday it's the law, close of probation. asi kuvharwa That's as kwemutsa far as we got. ndo patakasvika. So when we got to all of these points here,
Saka patakasvika pamapoints ese That was aya arapa. page 13, paragraph 1. Yaya page 13 paragraph 1. We're just going to read 13.2. Tichangoverenga 13.2. I am instructed that when the Lord's time comes, should no change have taken place in the hearts of proud, ambitious human beings, men will find that the hand that has been strong to save will be strong to destroy. Ndakapuwa instruction kuti kana nguva iyo yakanzi naMwari ruoko rwake rwanga rwakasimba kusaparadza. No earthly power can stay the hand of God. Hapana anogona kumisa ruoko. No material can be used in the erection of buildings that will preserve them from destruction when God's appointed time comes to send retribution on men for their disregard of His law and for their selfish ambition. So we'll go, just review this paragraph again. Tichangoreviewa paragraph iyi zvakare. Someone is instructing Ellen White. Pane ari kupa ma-instruction kuna Ellen. We know that's God. Toziva kuti ndiMwari. We believe that it is. Tinotenda mazviri. Whether it's through an angel or not, God is instructing her. Whether ingirozi kana kuti kwete. When did that instruction come? Ma-instruction anouya. What's she talking about when she says this instruction? Ari kutaura nezvei paari kutaura kuti ma-instructions aya. So we're asking this question Saka ndikubvunza because we want to know and understand how we are supposed to read. Nekuti toda kuziva nekunzwisisa kuti tinofana kuverenga sei. How we approach a statement like that. Tinoaprocha sei statement yakaita seiyoyi. When did she receive this instruction? Instruction yakaiwana rini? You can either give me a date if you know the date, or you can tell me the event if you know the event. Munogona kundipa date kana muchiziva date racho kana kuti chiitiko kana muchiziva chiitiko. So I'm going to suggest Saka that the instruction came in that night season. Kuti instruction yakauya mu-night season iya yaanga ari. We're reading from page 13, paragraph 2. Tikuverenga kubva page 13 paragraph 2. Now we just want to interrogate the passage. Taakuda kuchiongorora tichi. She says, I was instructed. Anoti ndakapuwa I'm saying instruction. the instruction comes from God. I hope we all agree with that. Ndikuti instruction inobva kuna Mwari. I hope tese tinotenga. And I asked when she received the instruction. Ndazobvunza kuti ko instruction iyi akaipuwa rini. And I'm suggesting it's when she had those visions in the night season in New York. Kuti paakava nemavisions munguva yemausiku kuNew York. We can get ourselves into problems Tinogona kuzvipinza mumatambudziko. when we try to read too much into a passage Patinozama kuda kuverenga zvakanyanya nezviri siri because mupassage. it can send us in a wrong direction. Nekuti zvinogona kutiendesa kudirection This isiri. is not instruction that happens all through her ministry. Iyi haisi instruction yaanopuwa muministry yake She yese. writes this in context. Izvi anozvinyora ari The context is mucontext. the instruction that she's just received. Context ndiyo instruction yaabva kupuwa. And for those who are online, people here are agreeing with that idea. Pane vari paonline vanhu vari pano vari kutenderana nepfungwa She's going to iyoyi. repeat and enlarge upon what she's already said. Anodzokorodza owedzera pane zvaanga atotaura. That's why we can be sure that the instruction is the one that she's just received.
ndosaka tichigona kuva neshuwa kuti instruction iyi ndo yabva kureceive kugamuchira. When is man's time? Nguva yevanhu iriko rini? It's not in the passage. Hazvisi mundima. When is man's time? Nguva yevanhu iriko rini? We would go here. Tinoenda pano apo. Before the close of probation, Mutsa usati wavharwa. in the time of probation, Munguva in the time of test. yeprobation. So Munguva this is the time yetest. of human beings. Saka iyi Because ndiyo she nguva says, yevanhu. Nekuti when anoti the Lord's time comes, kana nguva yaMwari ichinge yauya, this is human time, iyi ndiyo nguva then yevanhu. this is the Lord's time. Kana iri nguva We're okay with yevanhu, that? saka iyi ndiyo nguva yaMwari. Everything is in Tiri okay context nazvo here? Zvinhu zvese of our zviri passage. mucontext. We're Yepasage. reading all the things we've discussed before and bringing them to bear upon this statement. Tiri kuverenga zvinhu zvese zvatambotaurirana kare tichizviti zvizoita bhe upon So we're chiverengwa ichi. honoring, approaching this in the correct fashion. Saka tiri kuaprocha ndima iyi nenzira yainofanira kunge We're ichiaprochwa nayo. honoring what Ellen White has written Tiri kuita ona and zvakanyorwa treating her naEllen White. writings fairly. Tichitreata zvinyorwa zvake nenzira iri If we're okay with that, we'll move on. kana tiri okay nazvo toenderera mberi. When the Lord's time comes at the close of probation, Kana nguva yaMwari ichinge yauya, mutsa uchinge wavharwa, if there has been no change, kana pasati paita shanduko, then men will find vanhu that vanozowana the hand, kuti ruoko, it doesn't say the next bit, of God, haizotauri izvi zvandakutaura kuti ruoko the hand rwaMwari, of God ruoko that was rwaMwari strong to save will now be strong to destroy. ranga rakambosimba kuponesa rinenge rasimba kuparadza. So we know we're in the same place. This is a repeat and enlarge of what we've already read. Saka toziva kuti tiri panzvimbo imwe chete, ari kungodzokorodza nekuwedzera zvinhu zvatatoverenga kare. No earthly power. Hapana masimba What's the earthly epano pasi. power? Simba repano pasi nderipi? Fire engines. Ndiwo mafire engine. Strong material that was Material fireproof. anga ari fireproof. None of that can stay or stop God's hand. Hapana chimwe chazvo chinogona kumisa ruoko rwaMwari. That hand that was strong to save is now strong to punish. Ruoko rwanga rwakambosimba kuponesa vanhu runenge rwasimba kuparadza. The material can't save them. Mamaterial ava It will be hakuponesa. destroyed when God's appointed time comes. Kana nguva yaMwari yakatarwa And yasvika. that time of retribution. Inguva What yeretribution. is that time? Inguva ipi? Probation. The whole passage is read so far. Mupaseji yese ndima yese yataverenga All so about the close of probation. ndezvekuvharwa kwemutsa. Ellen White builds this logic, builds this argument repeatedly in these passages. Ellen White anovaka logic iyi kana argument iyi achiramba What do we do achitsokorodza with this passage. passage? Anoita sei mundima iyi? For those online, we had a slight interruption. Tamboita kainterruption kadiki pane ava vari We're paonline. discussing page 13, paragraph 2, Tikutaura pamusoro page 13 paragraph 2. and we have said that we need to read contextually, Tataura isu kuti tofanira kuverenga zviri and we see the mucontext. instruction that Ellen White received was in fact the visions she received in the previous paragraph. Toona kuti instruction iyo Ellen White anogamuchira ndiwo mavision aanenge akagamuchira mumaparagraphs atamboverenga ari We kumashure. spoke about human times and God's appointed time.
tataura nezvenguva yevanhu nenguva yakatarwa yaMwari. And God's appointed time is this time of trouble, Nguva yakatarwa yaMwari ndiyo nguva iyi yekutambudzika, the time of punishment, nguva which yekupanishwa begins at the close of probation. inotanga pakuvharwa kwemutsa. And we're in the last few words of paragraph 2 now. Tamumashoko mashoma The ekupedzesera time eparagraph 2 izvezvi. when God will send retribution. Nguva iyo Mwari anozotumira retribution. What does retribution mean? Retribution zvomborevei? Give your wages. Kukupa Did someone say mubhadharo something wako. here? Pane munhu ataura chimwe chinhu apa here? No one? Well, go with that one. I like that. Give your wages. Totora iyoyo ndoifarira kuti Pay you kupuwa what you're mubhadharo wako, owed. kubhadharwa Okay with that? zvauno. Good. Okay? Zvavanokuowa. So God's going to give retribution or payment Saka Mwari achapa retribution kana for mubhadharo their selfish ambition, kune maambitions avo which ari we've already dealt selfish, with. aya atatodhila nawo kare. And now she says, disregard of his law. Anozotaura achiti iye kusava nehanya nemutemo wake, That's the 10 Commandments. unova So mutemo now we ine begin to introduce the Sabbath, taakuchitanga kuintrodusa Sabbath, which is why we have to start putting in the Sunday law in this story. inova mhaka toakufana kuisa Sunday law munyaya So iyi. the great test has been failed, Saka test huru which inenge in Ellen White's yafoirwa, framework is the Sabbath Sunday issue. iyo muframework yaEllen White inova iyo issue yeSabata neSunday. But she also speaks about ambition or selfish ambition. Asi anotaurawo zvakare nezveambition kana kuti So after selfish ambition. 2018, Tapfuura 2018 we, in the movement, several studies were done, mumovement zvidzidzo zvakawanda which was zvakaitwa, not anything new, zvazvisiri zvinhu because it zvitsva, was a repeat of what was done in, I think, 2016, 17. nekuti kwaiva kudzokorodzwa kwezvinhu zvakaitwa muna 2016 ka17 The ikoko, studies of the nature of humanity. zvidzidzo zvechimiro chemunhu. Yeah? 2017. I2017. So let's draw it this way. Ngatizvitarei tichidai. I think you're all familiar with it. Ndofunga kuti mese munozviziva. This is the 10 Commandments. Iyi ndiyo mitemo ine 10. And what do we do with that? Tinobva taita sei? Someone said? Munhu ataura. 4, 6. Good. We do 4, 6, Tinoita 4 ne6. 46 years, we do that. Makore 46 And- tinoita izvozvo. We'll do it simply. Tinozviita zviri simple. Some people might say technically it's not correct, and I would agree with that. Vamwe vanhu vanogona kuti technically hazvisi correct, ndinobvumiranawo But we'll nazvo. say this is for God, Asi tinoti izvi this ndezvaMwari, is for human. izvi ndezvemunhu. So we've got God and human, Saka tina Mwari nevanhu. 4 and 6. 4 ne6. Can we see that in these last few words? Tinozviona here mumashoko mashoma ekupedzesera. So Ellen White says law Saka Ellen White anoti tarirai, and selfish ambition. mitemo neambition She iri doesn't selfish. just say law. Haangoti mutemo If she chete. said law, Neakangoti mutemo, it would have to be all 10. yaifana kunge iri yese But then she iri says ne10. selfish ambition. Asi anozoti ne-selfish Where's the ambition. selfish ambition Selfish ambition iri in our little picture?
pamufananidzo wedu mudiki uyu In the 6. urimo Good. mumatanhatu. So we'll just put selfish. Saka tichangonyora kuti The selfish. selfishness, that's to do with the human element. Selfishness ndo ine chekuita neelement yeumunhu. And then the law would be Pozoita more mutemo classic way of Adventist understanding. unenge uriwo kunzwisisa kuri classic kweadventism. Should be the Sabbath. Unofana kunge uri sabata. So you can see right here, Saka tinotoona Ellen White's using the same type of framework that we use now, Ellen White anenge akushandisa framework yakafanana which neyatinoshandisa which we were using in 2017 as well. yataingoshandisa mugore ra2017 zvakare. She goes on to develop all of these thoughts, Anoendera mberi mukudhivhelopa pfungwa dzese idzi. and on page 14, paragraph 1, Papage 14 paragraph 1 she's then going to use different imagery. anozoshandisa imagery yakasiyana. In the passage before this, Mundima iri before izvi she's going to quote from James chapter 5. achakota kubva kuna James chapter 5. So in James chapter 5, verses 3 to 6, which we're not going to read, Saka kuna James chapter 5 ndima ya3 kusvika 6 hatichadziverengi zvedu. don't get tricked by it when it says the Lord of Sabaoth. Musarasiswa nepapakanyorwa pachinzi Jehovah, anzi the Lord of Sabaoth. So that is not Sabbath. Haisiri sabata. It's not the Lord of the Sabbath. Hazvisi kunzi It's a Jehovah different weSabata. word. Ivara rakatosiyana. So that basically means the Lord of vengeance or punishment. It's not Sabbath. Zvinongoreva kuti Mwari wevengeance kana punishment, hazvisi kureva So sabata. some people at least already knew that. Saka at least vamwe vanhu pano vanga vari kutozviziva nechekare. So James chapter 5, Saka James chapter 5 if you read that passage, ukaverenga ndima iyoyi verses 3 to 6, ndima ya3 kusvika is dealing ya6 with what? zviri kubata It's all about the rich oppressing the poor. ndezvevapfumi vachidzvanyirira If varombo. we're okay with that, we'll move on. Kana tiri okay nazvo tichaenderera mberi. Those who are reading it, they should be able to see that that's what that subject is dealing with. Avo vanenge vaverenga vanofanira kuona kuti ndo zviri kutaurwa nesubject iyoyi. 14:1. Page 14 ndima ya1. But who reads the warnings given by the fast-fulfilling signs of the times? Asi ndiani anoverenga mawarnings anopiwa ne We're going to read signs of contextually the again. times ari kufulfillwa nekukasira. Tichaverenga tiri mucontext. What are the zvakare. signs of the times? Masigns enguva ari kutaurwa ndeapi? You can either tell me or you can quote. Unogona kundiudza kana kuti munogona kukota. What are the signs of the times that we should all be able to see? Masigns enguva ndeapi atinofanira kunge tese tichifanira kuona? James chapter 5, James verses 3 chapter to 6. 5 ndima ya3. That's the signs that you're supposed to see. Ndo minongedzo And how many of us are seeing it? vangani vedu vari kuiona? How many minongedzo people iyi? in this room, in this movement, are seeing the signs? Vangani vari murumu ino, vari movement ino vari kuona minongedzo iyi? The oppression of the weak and the poor by the strong and the rich. Kudzvanyirirwa kwevarombo vasina simba vachidzvanyirirwa neavo Poor, vakasimba vane weak, mari. strong, rich. Varombo
vasina simba These are vachidzvanyirwa the signs that we're nevakasimba vane supposed to be mari. seeing. Ndiyo minongedzo yatinofanira kunge And tichiona. even in Ellen White's day, Kunyangwe muzuva with her raEllen White Sabbath Sunday framework, aine framework yake iyoyo yeSabbath you can neSunday, see that this issue about the strong oppressing the weak fits into that Sabbath Sunday model. unotoona kuti nyaya iyi yevakasimba vachidzvanyirira vasina kusimba inofita munyaya yeSabbath Sunday iyoyo. What impression is made upon worldlings Impression ipi inoitwa pane avo vemunyika when they see what's happening? pavanoona zvinhu Rich get zvirikuitika? richer, poor get poorer. What do people in the world think when they see that? Vapfumi vachowedzera kufuma, varombo vachowedzera kuita varombo. Vanhu vari munyika vanofungei pavanoona izvozvo? It's a rhetorical question, she asked. Mubvunzo wekuzvipindurira The answer is, waanobvunza. Mhinduro what impression ndeyekuti is made? kuti The impression answer ipi is inoitwa? none. Mhinduro ndeyekuti They don't hapana, care. havana basa nazvo. What change is seen in their behavior? Ishanduko ipi inoonekwa mumaitire avo? Answer, Mhinduro none. hapana. No more than was seen in the attitude of the people who lived in Noah's world. Hazvina kunyanya kusiyana neattitude yatinoona neyevanhu vakararama Because munguva they were yaNoah. absorbed in worldliness. Nekuti vakanga vakamwirira And they didn't know ivo that their vaisaziva worldliness would come to an end. kuti worldliness yavo yaiya kuzosvika kumagumo. She quotes Matthew 24, Anokota Matthew verse 24 39, ndima ya39 until the flood comes. kusvikira panouya murove. This passage, 14.1, Ndima iyi ya14.1 what waymark we dealing with? iwe makipi yatiri kubata. Remember the technique that she uses over and over again. Rangarirai technique yaari kuramba achishandisa achidzokorodza She'll adzokorodza make the same point over and over again. kuti abate point imwe cheteyo achiramba As my friend said, achidzokorodza close the sezvataura probation. kuvharwa Same point, different model. point imwe chete iyoyo. She says it achishandisa so model clearly, yakasiyana. Anozvitaura passage zvakajeka, after passage, ndima after so that ndima, we would not make a mistake, kuitira kuti tisazoita that we would not mistakes, misunderstand kuti tisatadza kunzwisisa what happens at each waymark. kuti chii chinoitika pawaymark imwe. The year Gore is racho what? nderipi? You don't know because you don't know what I'm going to ask. Hamuzivi nekuti hamuzivi kuti ndoda kubvunza kuti chii. It's 1848. Gore ra1848. 1848. Gore ra1848 C'est ça. 1848. What's happening? chii chiri kuitika? So it's 1848, Saka igore ra1848 and the world as we know it nyika is sezvatinoiziva falling apart, inenge ichiparara, collapsing. ichidhirira. Revolutions are occurring. Marevolution anenge Where are achiitika. we? Tiri kupi? We're in Europe. We're in Europe, Europe. Tiri muEurope. and everything is in turmoil. Zvinhu zvese zviri manyama. And the Adventists in America, maAdventists they're saying what? vari kuti kudii? Surely this must mean Mazviro kwazvo izvi Where are zvinofanira we? kureva tavata- everything's being destroyed. zvinofanira kureva kuti zvinhu zvese zvava We kupara. must be either at close of probation or near it. Tinofanira kunge tava either paclose of probation kana kuti taswedera pa. Everything's turning upside down. Zvinhu zvese zvava kupidiguka. Ellen White's going to say, Ellen White anobva you've ati got your waymarks wrong.
mawemaki enyu matadza kumanzwisisa. We're in 1848. Tiri muna 1848. I said falling apart. Ndataura kuti zvichidhirika. We're going to use another word. Tichashandisa rimwe vara. Not falling apart. Harisiri rekuti kudhirika. Agitation. Asi rekuti agitation. Everything that can be shaken will be shaken. Chinhu chese chinogona kuzungunutswa. The church is saying we're headed to what? Kereke iri kuti takananga kupi? Close of probation. Iri kuti takananga. This is the beginning of the agitation that's going to bring us to the close of probation. Achazotiunza kukuvarwa. Everything's going out of order. Zvese zvichibuda. And what does Ellen White say? Ellen White anoti, You are wrong. What does the Elder Tess say? Elder Tess anoti, You're definitely wrong mutori wrong. because you're not going to close the probation. Nekuti hamusi kuenda kukuvarwa. Where are you going to? Muri kuenda kupi? You're going to Sunday law. Muri kuenda Sunday law. What year? Gore ripi? 1850. Gore ra 1850. So what I want us to see, Saka zvandoda kuti tione that it's really easy if we're not careful kuti zviri nyore kana tisiri to look at the signs kutarisa and misapply them. toiaplya zvisiri izvo. Look at the warnings. Kutarisa mawarnings. We've said falling apart. Tamboti Then we said agitation. patazoti I'm going to use a different word now ndichashandisa vara rakasiyana because the Adventists nekuti are saying what's happening now in 48 vari kuti zviri kuitika apa muna 1848 is a sign of what's about to come. wezvava kuda kuitika. We don't use the word sign. So hatishandisi vara What word do we use? toshandisa vara rekuti chii. We use the word harbinger. Toshandisa vara rekuti harbinger. So 1848 Saka gore ra 1848 is a destructive element element yekuparadza. They think, pointing to the close of probation, Kuti iri kunongedzera. and Ellen White says it's not, it's pointing to the Sunday law. Ellen White oti aiwa haizi iri kutonongedzera Sunday law. Without a prophet to guide us, Pasina muprofita wekuti it's easy to make mistakes. zviri nyore kuita mamistakes. Even when you're living in the time period when the things are happening. Kunyangwe tiri kurarama munguva iyo zvinhu zviri kuitika. That's why it's important to understand this passage really well. Ndosaka zvakakosha kunzwisisa ndima iyi zvakanyatsokunaka. So we know Saka tinoziva what it's dealing with. kuti iri kubata As we nyaya iyi. juggle the imagery of 9/11 Apo tinokikirisana neimagery ya9/11 and some real events. nechiitiko chine The revolutions of 1848 marevolutions a1848 pointing to what? achinongedzera chii? We have to understand the symbology, Tinofana kunzwisisa what that event means. ekuti chiitiko ichi Does it mean close probation or Sunday law? chiri kureva kuvharwa kwemutsa here kana Sunday law? And it's the prophets that guide us. Maprofita ndo So that's why we've spent a lot of time trying to understand this passage well. ndosaka tapambadza nguva yakawanda tichizama kuda kunzwisisa ndima iyi And zvakanaka. hopefully we can all see, I hope tese taakuona even though this is a very simple study, kunyangwe chidzidzo chiri that chidzidzo chiri simple
the buildings in New York at 9/11 kuti mabuildings ekuNew York pa9/11 which we see relates to this passage here. atinoona kuti ane ukama nendima We iyi. saw all the distinctive marks to it. Takaona mamarks ese ari Does distinctive. not point to the Sunday law. Taasi kunongedza paSunday law. Points to the close of probation. Ari kunongedza kukuvharwa We kwemwedzi. don't have to guess. Hatifanirwi We don't kufembera. have to do any lines. Hatina malaini atinofanira We just kuita. have to read fairly. Tinongofana kuverenga zviri fair. We're in 14.1. Tiri pa14 ndima ya1. They had heaven-sent warnings, Vaiva nemawarnings akanga abva kudenga, but they refused to listen. asi vakaramba kuteerera. What's interesting is, Chiri interesting if here. I were to ask you, what were the heaven-sent warnings they received? Dei ndaikubvunzai kuti maheaven sent warnings avakagamuchira ndeapi? What would you say the heaven-sent warning was? Maizoti maheaven sent She says in warnings plural, but aiva we'll go with one. anozvitaura muzhinji asi tichataura imwe chete. They Ivo are the people who lived in the time period of Noah. ndo vanhu vaya vakararama munguva yaNoa vari kutaurwa. The they Vari is kunzi not they, Noah, havazi the Noa. people. Vanhu What warning did God send them? vanhu venguva yaNoa vakapiwa warning ipi naMwari? Okay, we're not sure. Alright, vanhu havasi kunyatsoziva. So let's draw a little graphic. Saka ngatidhurowei kamufananidzo. So she says warning. Saka anoti warning. When should you receive a warning? Unofanira kupuwa warning rini? Before or after the disaster? Disaster isati Before. yaitika here kana kuti yatoitika? So Isati this yaitika. waymark is what? Naizvozvo waymark The iyi disaster. ndeipi? Ndiyo disaster. So this is the warning. Saka iyi ndiyo warning. Has to come before the disaster. Inofana kuuya. What's the disaster disaster? isati yauya. Saka disaster The yacho flood, good. ndiwo murove. The flood. Murove. What's the warning they're going to receive before the flood? Warning yavachapuwa murove usati wauya ndeipi? So I got told the hammer, Ndaudzwa kunzi hama. and that hammer is going to be used to do what? Hama iyi ichashandiswa kuita sei? To build an ark. Kuvaka. So the ngarava. warning they receive is the ark. Saka warning yavanopiwa ndiyo ngarava. Obviously, Noah is preaching, Zviri pachena kuti Noa anenge achiparidza. but they have evidence. Asi vane So umbo. for us at the end of the world, Saka kwatiri vari what kumagumo warning do they have? vaiva newarning ipi? That they're all ignoring. Vane warning ipi yavari kufuratira vese vachiignore? I deleted it. I was looking at it earlier. Ndazvidzima ndanga ndichizvitarisa nguva I did a pfupi. study 2019, Ndakaita and I chidzidzo know mugore there's some technical reasons for 2019. this, Ndoziva kuti kune matechnical reasons. but I checked how many views I had. Asi ndakatarisa kuti maviews mangana andandinawo. And at last count, I think I had 21 views. Pandakapedzisira kuverenga ndakaona kuti ndaiva nemaviews 21. As I said, there's some technical reasons behind that. Sezvandataura pane matechnical reasons. Since ari mumakanisa. 2001, no, since 2021,
2021 We'll go with that. So now it's correct. In 3 years, it's had 21 views. muna Voila. 2021 chidzidzo ichi chakangoonekwa nevanhu 21. But it's still only 21 views in 3 years. Asi chakangova nevanhu nekuonekwa ka21 mumakore matatu. What's the warning that people are ignoring? Iwoni ipi iyo vanhu vari kuignore? I'll draw a picture, you give me the answer. Ndichadhrowa mufananidzo mondipa mhinduro. I'll draw the picture, you give me the answer. Ndichadhrowa mufananidzo imi mondipawo As soon as mhinduro. you figure it out. Pamunongoona kuti chii chandadhrowa apa. What's the warning? Warning yacho ndeipi? With this image. Nemufananidzo uyu. It's the stone. The creation of this stone, Kugadzirwa the building of the stone, kuvakwa kwedombo, building of the ark, kuvakwa the warning kwengarava. everyone's ignoring. Warning munhu wese ari kuignore. The message that we have, Message this yatinayo. movement, it's not the Movement iyi only warning, haisiriyo but warning it's yoga, here, asi iri and no one papano. pays any attention. Hapana anomboita pay attention kwairi. Today, Nhasi uno the world, utterly regardless of the warning voice of God, nyika isinei zvachose neizwi raMwari rewarning, the voice of God, izwi which is why raMwari, you said the message, inova mhaka iyo mati imimi are message. hurrying to eternal ruin. Vari kumhanya vakananga kumahwere ekuparadzwa kunogara We're in kusingaperi. 14.2. Tiri papage 14.2. The world is stirred with the spirit of war. Nyika iri stirred nemweya The wehondo. prophecy of the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Chiprofita chechapter 11 yaDaniel chinenge chava kuda kusvika Soon the scenes pakuzadziswa. of trouble spoken in the prophecies will take place. Nokukasika zvioneso zvekutambudzika zvakataurwa So let's zvichaitika. just quickly turn to Daniel Saka ngandei kuna Daniel nekukasika. 11. Daniel chapter 11. Which verse? Tiri pavhesi ani? Trick question. I-trick question. Because when you talk about the 11th of Daniel, Nekuti ukataura nezve chapter 11 yaDaniel, who said the 11th? Ellen White says. Ellen White ndiye anoti, She says, soon the scenes of trouble. anoti nekukasira Where are the scenes of zviitiko trouble? zvekutambudzika. In Daniel Zvioneso 11. zvekutambudzika zvatinoona muna Daniel 11 zviri papi? Yes, but the problem is they're not in 11. Hongu asi dambudziko nderekuti hazvizi muna You 11. go to the next verse, Unotoenda kuvhesi rinotevera 12:1. rinova chapter 12 ndima And what's ya1. the phrase we're going to pick out? Kutaura kupi kana In vara 12:1. muna 12 verse 1. Michael shall stand up, Mikaeri and there achasomuka, shall be a time of trouble. pachava nenguva And that's the yekutambudzika. end of the 11th chapter of Daniel. Ndiwo magumo echapter If 11 we're yaDaniel, okay with that. kana zvakatinakira izvi. So somewhere in the last part of Daniel 11,
Saka pane imwe nzvimbo should be verse 40, magumo aDaniel 11 inofana time kunge of the verse end, 40 brings you nguva to the yepedzisera close of probation or the time of trouble, ichatisvitsa pakuvharwa kwemutsa kana kuti nguva 12:1. yekutambudzika She 12:1 says the last portion of Daniel 11 has nearly reached its fulfillment. anoti chikamu chekupedzisira chaDaniel 11 chinenge chasvika And pakuzadzikisa 1798 gore ra1798 was how far away when this was written? rakanga riri kure zvakadii pakanyorwa izvi. When was this written? Izvi zvakanyorwa rini? Approximately. Tichida kuapproximata hedu. We'll go with 1904. It's at the beginning of the book. That's when the book begins to get written. Tichatora 1904 kutanga kwebhuku ndokwakanyorwa bhuku racho. It's over 100 years. Makore 100 anenge apfuura. Over 100 years later, makore 100 anotevera, where she says the 11th of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Paanoti chapter 11 yaDaniel inenge yakuda kusvika pakuzadziswa. What's happened in the world? Chii chakaitika munyika? Nothing. Hapana. Nothing. If you go to the book of Daniel, verse 40 to 45, nothing's happened. Ukaenda kubhuku raDaniel verse 40 kusvika 45, hapana chinhu In the chaitika. first 100 years of that history. Mumakore 100 ekutanga enhoroondo. Even though Ellen White might think stuff has happened, nothing's really happened. Kunyangwe Ellen White achigona kunge achifunga kuti pane You had zvakaitika, hapana the chinenge death, chaitika. Unova the nekufa, deadly wound, chironda 1798, chinouraya nothing else cha1798. after that. Hapana chimwezve chinozotevera We had 1844, 63, 1844, 1863, 1888, 1888. and time marches on and nothing is happening. Nguva inoramba ichifambira mberi, And she says, hapana chinenge chichiitika. we're nearly at the end. Tatokusvika pamagumo. And it's going to take another 100 years Uye zvichatora makore 100 before things really begin to happen. zvinhu zvisati zvanyatsotanga kuitika. And we are all blessed and fortunate to be in that time period that Ellen White's speaking of. Takakomborerwa uye tine rombo rakanaka kunge tiri munguva iya inotaurwa nayo What she spoke about theoretically, we are experienced in reality. zvaakataura achitaura mutheory isu taakuzviexperiensa iri reality yedu. The 11th chapter of Daniel has really now almost reached its complete fulfillment. Chapter 11 yaDaniel iya yezvino izvi yanyatsokuda kusvika pamagumo manje. We may not know the exact event or date, Tinogona kusanyatsokuziva chiitiko chaicho chaicho kana zuva, but we know we're in the agitation of the Sunday law, asi tinoziva kuti tiri muagitation yeSunday law. and we know we are close to the Sunday law. Kuti taswedera We padhuze haven't discussed the neSunday law. passages that talk about the agitation, Hatisati tataura nezvendima dzinotaura nezveagitation yacho, but we put it right here. asi tinoiisa pano So apa. that means Saka what you zvinoreva can izvo kuti see happening zvatinogona kuona is zvichiitika predicting what's about to happen, zviri kutiudza zvaakuda kuitika. or what we call a harbinger. Ndo zvatinodaidza tichiti Now, we haven't discussed 9/11 as a harbinger yet. hatisati tanyatsokutaura 9/11 I want to seharbinger. go to that probably in a future study now, Muchidzidzo chiri kumberi ndoda kuti tizoenda kune but you point can already iyoyo. see Asi based tinenge upon takuona izvezvi the numbers, maererano nemanumbers, the events, zviitiko, that 9/11 2001 kuti 9/11 is a 2001 harbinger. iharbinger. You have to use really appropriate methodology to accept that.
tinotofana kushandisa methodology iri appropriate kugamuchira which is izvozvo unique to this movement. inova unique kumovement ino. When I say unique, Pandinoti this is the iri rules unique, of William Miller. aya ndiwo marules So I'm suggesting aWilliam we apply Miller. properly. Handiri kusuggesta kuti We have to tinoaplya read carefully. zvakanaka. Tinofana kuverenga And so zviri careful. 9/11 becomes a harbinger of what event? Saka 9/11 inobva yaita harbinja yechiitiko chipi? Close of probation, Chekuvharwa not Sunday kwegudza, law. kwete Sunday law. And today, Nhasi just as 1848, sepana if we're in the 1848, agitation of the Sunday law, which we are, kana tiri muagitation yeSunday law iyo yatiri mairi, we haven't discussed when that began, hatisati tataura kuti zvakatanga rini. but if that is, Asi then kana what zviri should izvo, you be able to see today? then chii chatinofana kunge tichigona kuona nhasi uno? So what you should be able to see Saka zvatinofana kunge is tichigona a kuona sign, some Unongeti. information, some evidence information kana of what's evidence about to happen. yezviitiko zvinenge zvaakuda kuitika. It's difficult to use examples from nature Zvakaoma kushandisa mienzaniso because yekunature we're a worldwide movement nekuti tiri movement and natural ye-worldwide. examples are different from one country to another. Manatural examples akasiyana kubva kune imwe nyika tichienda kune imwe. So if you were to do some research, and I hope you will now, Kana tichizoita tsvakurudzo, on ndinovenga kuti harbingers, kuita izvezvi maererano most nemaharbinja. of the time Kazhinji a kazhinji harbinger, harbinja which is something that points you to the future, inova chinhu chinotinongedzera kune zviri the kumberi. harbinger does not look like the event. Harbinja haitaridziki kunge chiitiko They're chacho, different. zvakatosiyana. So I will give one example now. Saka ndichapa muenzaniso In many mumwe chete. countries, they have 4 seasons. Munyika dzakawanda vane maseasons mana. And when you have the snows of winter, Paunova nesnow just towards the dzewinter dziya, end of winter, there can kwakunopedzisira still be snow kwewinter, panogona kunge pachiri or nesnow frost. kana And then frost. often, Kazhinji kacho if this is the frost, kana or the iriyo snow, frost kana kuti iriyo one snow, day, umwe just a musi single thing happens. kune chiitiko chimwe chete chinoitika. One plant comes up, Kaplant kamwe chete kanobuda. a brave plant. Kaplant And what does that one kakangwara. plant tell you? Kaplant kamwe chete aka kanotudza kuti chii? That if that's winter, Kuti kana that iri spring is winter, about to come. kuti spring yava kuda So kusvika. that flower Saka becomes a ruva iroro harbinger of spring. rinobva rava harbinja. It's come Yes, too spring. early, Rinenge ranyanya kukasika kuuya, but it comes to inform you that there's going to be a change. asi rinouya richikuudza kuti pane shanduko Now, in yakuda nature, kuitika. this Munhau happens dzenature, often. izvi zvinoitika Every kakawanda. country has their own unique harbinger like this. Nyika imwe neimwe ine harbinja yayo iri unique yakafanana neiyi. But in prophecy, Asi this is muchiprofita dangerous. izvi zviri Why is it dangerous. dangerous? Nemhaka yei zviri Because I can dangerous. say Nekuti ndogona kungoti 2 countries in Europe fighting nyika mbiri kuEurope means dziri kurwa something. zvinoreva chimwe chinhu. How would I know what that means? Ndinoziva sei kuti zvinoreva So in chii? prophecy, what you have to do Saka muprofesi zvaunofana is kuita look for a harbinger kutarisa harbinja, that has certain characteristics. kutsvaga harbinja ine What would those macharacteristics characteristics, certain. what would it be? What would you need to look for? Chii chaunofana kutarisa?
chinenge chingava chii. So that's the harbinger, Saka iyi ndiyo harbinger. and this is the actual event or thing. Ichi ndicho chiitiko chacho kana If chinhu we're going to chacho. do harbingers, Kana tiri kuzoita maharbinger, what do we want to try to look for? chii chatinoda kuzama kutsvaga. It's already on the board Zvitoripo paboard nechekare, over here. necheapo. What should you do if you're looking for a harbinger? Chii chaunofana kuita kana uchitsvaga iwewe harbinger. Brian, Brian, you look in the past. unotarisa That's kumashure. fine. You Ndizvozvo, look in the past a bit more. unotarisa 'Cause it might be in the kumashure, present. zvimwewo. Bhozi inogona kunge iripo pane zviri present. Okay, so what you need to look for Saka zvaunofana is some kutsvaga characteristics. macharacteristics. So you need to know the characteristics of the actual thing. Zvatofana kuziva macharacteristics echinhu chacho You need to chaicho know that chaicho. first. Ndo zvatinofana kutanga What's the kuziva. characteristic of spring? Macharacteristics espring. Lots of flowers. So you have a flower there Saka une ruva that apa shows you that there's going to be lots of flowers coming. kuti kune maruva akawanda. So the actual thing, Saka chinhu chacho you know chaicho, 3 things are going to happen. unoziva kuti kune zvinhu zvitatu zvichaitika. If you have a harbinger, Kana uine harbinger, what do you have to have? unofana kunge uine chii? Yes, it's not just characteristics, it has to be the same ones. Hazvifani kunge angorimo macharacteristics nje, anofana kunge ari If you only macharacteristics. had one, Kana ungori would nechimwe that be chete, enough? zvinenge No. zvakakwana here? Kwete. You need 2. Unofana kunge Or uine 3. chechipiri chacho kana So- chechitatu chacho. This is why 9/11, 2001 is such a good harbinger. Ndo mhaka 9/11 2001 iri harbinger yakaisvonaka. Because it has so many characteristics of the vision. Nekuda kwekuti ine macharacteristics akawandisa evision iyi. So that's why we in the movement Ndo mhaka isu muno say that 9/11 tichiti is a 9/11 harbinger iharbinger of what? yechii? Close of probation. Yekuvharwa kwemutsa. Good. It's Zvakanaka. really vital that we see this Zvakakosha zvikuru kuti tione as we izvi. head into the Sunday law event, Apo taakupinda muchiitiko cheSunday law, as we head into the dispensation of the Sunday law, pataakuzopinda mudispensation reSunday law, where the threefold union begins to do its work. apo mubatanidzwa wawo wetatu unotanga kuita basa So rawo. we've spoken about 9/11, close of probation, harbinger event. Saka tataura nezva9/11 nekuvharwa kwemutsa, harbinger nechiitiko chacho. But let's go back to what I was speaking about a few minutes ago. Asi ngatimbodzokerai pane zvandachimbotaura nezvazvo maminutes mashoma. What's about to come now? Chii chinenge chaakuda kuitika izvezvi? What waymark are we expecting now? Iwe makripi ratiri kutarisira izvezvi? Sunday law, good. Sunday law. So the Sunday law is coming. Saka Sunday law iri kuuya. And we say And we're in the tinotaura agitation. tichiti, tiri muagitation. And the agitation began at a certain waymark. Agitation yacho yakatanga pane I won't put it on. imwewo handisi kuzoinyora, But it's after 2018 for sure. asi in waymark riri after 2018. It has to be after the midnight cry. Rinofanira kunge riri after Because at the midnight cry, nekuti we begin to change what the Sunday law is. tinotanga kushandura kuti So we Sunday couldn't have had an law ichi. agitation before that. Saka paisazogona kunge paine So we're in that agitation agitation. before ipapo. Saka tiri How do you muagitation. know you're in the agitation of the Sunday law? Unoziva sei kuti uri muagitation yeSunday law? Agitation means shaking. Agitation zvoreva kuzungunutsa. So this is the shaking Saka ndiko kuzungunutsa that's going to precede the Sunday law.
kuchauya before Sunday law. And the reason we know that Mhaka tichiziva is izvi not just because of lines or waymark. haisingori nyaya yemalines kana Something needs mawaymark to be happening today. kune chinofanira kunge chichiitika muzuva Remember, ranhasi. we have Rangarai, harbinger, tine harbinger, agitation, so we agitation, can use these terms. saka togona kushandisa They're not mavara aya. synonymous, Haana kufanana but they're zvavo, happening at the same time. asi anenge achiitika So if we're in an panguva imwe chete. agitation, Saka kana tiri what should we muagitation, be expecting to see? chii chatofanira kutarisira kuona? Harbinger Maharbinger of the Sunday law. eSunday law. So we should be looking in the world now, Saka tofanira kunge tichitarisa munyika because we have izvozvi, harbingers, nekuti tine maharbinger singular or plural, mamwe that chete tell kana us the akawanda, Sunday law is coming. anotiudza kuti Sunday law iri kuuya. How do we know? Tozviziva sei? Because we need to know what the actual Sunday law looks like. Tinofanira kuziva kuti Sunday law yacho chai And what does the Sunday law look like? Sunday law inoratidzika sei? Is it Sabbath, Sunday? Inyaya Is it yeSabbath, Adventism, Sunday, papacy? Adventism, papacy. Don't say, don't, ignore that one. Ignore Is it Sabbath, izvozvo. Sunday? iSabbath, Sunday here. No. So what is the issue in the Sunday law? Saka nyaya ndeipi muSunday law? Equality. Equality. So in 2021, the formalization of the movement tell us what is Sunday law. Saka 2020 We'll go with equality. formalization yemovement ndo yakatiudza kuti Sunday law chii. Because Saka Francine chamuti wants me to equality. put the date here. Francine ada kuti ndiise date pano apo. And we've already got 2 dates now. Tatone And I madates don't want maviri to kare. do that. Handidi kuita izvozvo. I won't. I was going to say something that I shouldn't. Equality. Equality. How do we know Sunday law's coming? Tinoziva sei kuti Sunday law iri kuuya? Because of the agitation. What's being agitated that we can all Nekuda see? kweagitation. Chii chiri kuitwa agitate chatinenge tichiona tese? Mariage for Don't have to go into details. What Musapinda subject in is being details. agitated? Isubject ipi iri kuitwa agitate? The subject of equality. Isubject So yeequality. that's why we know Saka ndo mhaka we're in the tichiziva agitation, kuti tiri because we already know muagitation. what the issue is. Nekuti tinotoziva nechekare kuti nyaya yacho So ndeyei. we could discuss details. Tinogona kudiscussa Some of madetails. you did. Vamwe And then we'd have to see todiscussa. Tofana are some of those issues being Zoona. spoken of or being handled today. kuti mamwe emaissues aya ari kutaurwa nezvawo here kana kuti ari kuhandlwa nawo here Yes. nhasi uno. If they are, Kana then we ari know we're in the kuzvikuitika, agitation. then toziva kuti tiri muagitation. This law or that law Mutemo uyu kana is mutemo now uyu a harbinger of what's about to happen. unobva wava harbinja yezvinhu zvava kuda kuitika. This whole study Chidzidzo chese was ichi about Testimonies to Church, Volume 9, page 11, chiri cha Testimonies to the Church, volume 9, page 11. It begins there, but the whole passage is in page 12 and 13 and 14. Chinotangira apa asi ndima yacho yese iri page 12, 11, 12 na13 na 14. And it was to discuss Zvazviri zvekuti how we titaure read, kuti tinoverenga sei, how we understand tinonzwisisa what sei 9/11 was pointing to. kuti 9/11 yange yakanongedza chii. And I hope we can all see Ndinovimba kuti tese that what we used to tinoona teach in the past, kuti zvataimboodzidzisa we kare still can see today. tichiri kuzviona nhasi We're uno. still using the same methodology. Tichiri We kungoshandisa can see methodology imwe chete iyoyo. That the threefold Tinoona union is isusu the same, kuti threefold union ndiyo imwe even though chete it's much more complicated.
kunyangwe that we have yakanyanya an kupetana internal and external warfare in the USA. kuti tine makakatanwa mukati nekunze We always knew kweAmerica. that was going to happen anyway, by the way. Taitogara chizviziva kuti That's not zvazvichangozoitika izvi. new, Hazvisi zvinhu zvitsva the izvi. internal struggle in the United States. Makakatanwa emukati But now we know muUnited States, asi what that ezvinoti issue is all about, kuti nyaya yacho imbori yei all the chaizvo chaizvo. details of it. Ese That's madetails why we know enyaya we're in yacho. this history. Ndosaka taakuziva kuti taamunhoroondo iyi. We know what's going to happen in the United States in the Sunday law history. Tinoziva zvaakuda kuitika muAmerica The murwendo UN, rweSunday law. this good United organization, Nations, iorganization is yakanaka. increasingly filling up with rogue states or dictatorship. Iri kuramba ichingozadzwa nemarogue states kana kuti madictatorships. We'll say pseudo-democracies. Tichati pseudo-democracy. And we're still waiting to see what the papacy is going to do. Isi takangomirira kuona kuti papacy ichaita chii. So I hope this has been useful Ndinovimba kuti to remind us of zvave some useful older material kutirangaridza zvimwe zvidzidzo that we used to zvekare handle. zvataimbodzidza. And even though we haven't gone into depth on some of these issues, Kunyange tisina kudzikadzika nemamwe maissues aya. I hope we can see how we would begin to deal with these things in the present world that we live in. Ndinovimba kuti taakutanga kuona kuti tinodhila nezvinhu izvi sei munyika iyi tiri kurarama When muzuva the final ranhasi. test is not about Sunday keeping, but it's about equality. Apo test yekupedzisira isiri yekuchengetedzwa kwesande asi iri Ask yeequality. yourself the question, Zvibvunze iwe mubvunzo. what Ellen White wrote, is it now redundant Zvakanyorwa naEllen White zvava redundant or is it still in force? kana kuti zvichiri. As we go Zvakabata. on, not today, but in a future study, Patinozoenderera mberi kwete nhasi asi muchidzidzo chekumberi to deal with other passages that relate to this subject, kubata nemamwe mapassages ane hukama. the temptation is nereminds. to cut out portions of her writings that we find difficult or we might not accept. Temptation ndeyekutora maportion atinoona kunge akatigozhera kana kuti atisingagamuchiri. In closing, I want to remind us, Mukuvharira ndoda kutirangaridza. without this passage that we've been studying today, Pasina chidzidzo ichi chatari what would kudzidza we have nhasi, done with 9/11? taizoita sei ne9/11? What could we have done with 9/11? Chii chataizogona kuita ne9/11? Nothing. It would have Hapana. been an interesting thing. Chaingovawo chiitiko It would have chaiva scared us, interesting. worried us. Chaitityisidzira, We may have said, newari. maybe this is a sign of the end, Taigona ngoti pamwe munongedzo wekuguma kwenyika like Adventists were doing in 48. sezvaiitwa neadventism muna The problem 1848. is they're either not using methodology either havasi kushandisa methodology or they're using the wrong one. kana kuti vari kushandisa isiri And iyo. that's what would have happened to us. Ndo zvaizoitika kwatiri. The only safety we have had, Safety yoga yatakava not the nayo only passage, but it's this passage. haisiriyo ndima yega iyi asi ndiyo ndima Without iyi. the creation of the 9/11 waymark, Pasina kugadzirwa kwewaymark which in between the ra9/11 meetings we were reminded about, iro pakati pemameetings edu that this is the ratarangaridzwa beginning of the former reign. kuti ndiko kutanga Without kweformer reign. 9/11, we would never had that waymark. Pasina 9/11 taisazombova newaymark irori. And all of our lines would just collapse Malaini edu We would ese have nothing aingozodhirika. Tainga without dai 9/11, dysfunction. Pasina 9/11 and you can't have 9/11 without this passage. haugoni kuva na9/11 usina ndima iyo. That's why these writings are so important. Ndosaka zvinyorwa izvi zvakakosha And there's a zvikuru. movement today
semovement We need to nhasi be on guard. We need to be careful tofanira kunge tiri that careful, tiri we on guard, don't ignore the spirit of prophecy kuti hatiignori mweya wechiprofita, because all the studies that we need to do in the future, nekuti zvidzidzo zvese zvatinofanira kuita munguva whether it's inotevera, tomorrow or in several years, kungadai kuri mangwana kana all of makore them are going to be built anotevera, around a structure, zvese zvinovakwa pastructure. and the central waymark of that structure is what? Waymark iri pakati pestructure 9/11. ndeipi? Ndiyo I don't mean 9/11. it's the midpoint, that's not what I mean. Handisi kuti ndiyo waymark yepakati, asi zvo zvandoreva. Without 9/11, we can't create our structure. Tisina 9/11 hatigoni kuvaka structure yedu. The 4 lines that we have, priests, Levites, Nethinims, 144, Maline ese 4 atinawo, priests, Levites, Nethinims, cannot be 144,000. constructed without 9/11. Hagoni kuvakwa pasina 9/11. And 9/11 cannot be understood without this passage. 9/11 haigoni kunzwisisiwa pasina ndima iyoyi. And we know that this passage Tinoziva kuti is ndima dealing with the close of probation, iri kudhila neclose of probation, not with the Sunday law. kwete nesunday law. Let's pray. Ngatinamatei. Dear Lord, we thank you Mwari wedu for your tinokutendai loving kindness and your goodness towards us. nekutida neunyoro hwenyu nekunaka We ask kwenyu for a blessing kwatiri. today Tinokumbirawo chikomborero zuva ranhasi upon ourselves and upon this patiri movement, isu this movement that nepamovement you ino. have raised up Movement iyi as a warning makakudza to the world, the warning to warning Adventism. kunyika, sewarning kuadventism. This small stone Kadombo that has been kadiki cut aka out of a large mountain kakachekwa kubva pagomo guru will do a work that none believe. kachaitwa In the basa same way isingatendwi nevanhu. that Nenzira simple imwe hammer cheteyo, iyo hama imwe constructed the cheteyo ark yakavaka and was a ngarava, warning for the people of Noah's day. uye yaiva warning kune vanhu vairarama munguva yaNoa. Thank you for our time together Tokutendai nenguva yedu and pamwe for being able chete, to open your word uye nekugona kusarura shoko renyu in peace and freedom. In mupeace Jesus' name, nemufreedom. amen. Muzita raJesu, amen.